used to date this guy. His name was Takudzwa. So when I was dating him, akanditi show me your relatives. And I went and showed him my relatives because I really loved him. Ndakaenda ndikanomuratidza munin'ina wamama vangu. Those days I used to stay in waterfalls. So amainini vangu vakabva vatora nhamba dzemukomana wangu. Inini I just thought kuti mainini vaida kungozivawo nhamba dzemunhu ari kudanana nemwana wavo. Then one day ndakagara naTakudzwa. Ndaiva ndakabata foni yake. Text ikabva yapinda kubva kuna mainini vangu. Vakati wandiraidha zvinonaka. Iniwo Takudzwa ndakabva ndamubvunza. Iye akabvuma akati ndozviripo. I stayed on my own for about a month. And I met another guy again, and he really loved me so much. So this guy kumba kwavo vaiva vanhu vaitambura, but ndakangomuda zvakadaro. Saka ndakati ndarealize his situation, I would buy him clothes and food, also for his parents. Nguva yacho ndaiitawo zvekutengesa mapushi, trying to survive, but I would sacrifice for him. So zvakazoitika ndezvekuti my phone yakadzima ndikakumbira phone yestep sister yangu. So I forgot kuzodelete nhamba dzemukomana wangu uyu. Akabva atanga kutaura nemai step sister vachitumirana nude pictures. Vakabva vadanana. So I later went overseas. Then zvadaro my dad died and ndikaenda kuZimbabwe for my dad's funeral. So ndiri kurufu rwababa vangu, I saw my ex step sister yangu. I was hurt but I didn't say anything. Later on ndakazonzwa kuda kuita revenge on them. So after burial yababa, ndakafonera my first boyfriend wekuchita naMainini. Ndikamuti we am town, I want to see you before I fly back. So ini ndakange ndaenda kunotorwa mapiritsi eHIV. Ndika-approacha vamwe mai vainge vauya kuzotora mapiritsi. I bribed her vakabvuma kundidonetera ropa ravo because I lied to her kuti ndine chirwere. Ndakavatora ndikaenda kulodge ndikahaya mumwe nesi wandakabhadhara. Ndikamirira my first boyfriend. Ndikamuisira mapiritsi ehope. Akarara. Nesi vaka-injecta contaminated blood maari. The following day ndakati kuna step sister, I want us to make up nekuti I forgive you nezvawakaita. So I lied to them kuti let's go out tikaenda. Takati taenda out, my step sister akati adhakwa. Tikamuinjecta ropa raiva contaminated neHIV futi. Tikazobaya nemurume wake anova my ex-boyfriend wechi2. So I don't know kuti what I did ndakakanganisa here. I need your opinion guys.